nyaya yageneral Vezha yazosvika pamugumo nokuti general Vezha vakaita accident aiwa, asi tinoona kuti ZBC yakaikapublisha kuti vakasurvivor fatal accident iyi, asi zvazokonfirma kuti aiwa general Vezha aiwa vakashaika. Zvazvinyatsi kukonfirma nokuti vanhu vangatova neconfusion kuti aiwa saka Vezha uri kupi. Sarapinda munhu izere nokuti bva wasubscribe ulike utina on the bell icon nokuti vanouya panapa ZIM aya vanyora vachiti Army general killed in car accident declared national hero. In an announcement yesterday, Zimbabwe's government has bestowed national hero status on Brigadier General Sadc Vezha, a distinguished soldier and strategist who strategically died in a road traffic accident earlier this week. Details from the ZDF indicated that the accident was a result of an attempt of overtaking maneuver by Brigadier General Vezha, leading to the fatal collision with an oncoming vehicle. This incident resulted in additional casualties and injuries among other passengers who are currently receiving medical attention. Saka ndo zvazobuditswa muzara nhasi aiwa zvinzi aiwa General Vezha aiwa vakatisiya. General Vezha vakaenda ubva vadeclare national hero. Aiwa mhuri yeZimbabwe chitiko chaivhundutsa vanhu chashungurudza vanhu zvizhinji achisaka General Vezha vari kupi, General Vezha vakazoita sei, azobuda pachina kuti aiwa General Vezha vakashaikira on spot. Saka chimotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinai comment section medu musamana subscribe like channel on the bell icon. Tomochana mabhiza nokupa pano paZim News Live.